The war veterans in Masvingo have resisted President Mnangagwa's third term bid, calling for him to respect the constitution by leaving office at the end of his second term in 2028. Chabondoka manje vakomana vacho vakarwa hondo vatiri kuona kuti aiwa vakuya vachiti zviroda kuitika panapa tiri against nazvo. Takuona kuti nhau iyi aiwa iri very concerning uye pachakuwara munhu kana kuri kudeuka kweropa aiwa vanhu vachatoboneta nekudzokera kumarinda. Asati tapinda mashuka mudanyogwa pana mudoti subscribe like turn on the bell icon. Tipinda panapa munhu womonyogwa muchenzi. Speaking to the Zimbabwean news, one war veteran Christian Ezra from Masvingo said it was unfortunate that some people were misleading the president, asking him to break the constitution. He said those pushing for the third term were mad and should think again before they force the president to break the constitution. In 2013, the people of Zimbabwe, whom we liberated through the war of liberation, wrote a constitution. The same people whom we freed are the ones calling for the breaking of the same constitution they wrote. Calling for a third term is madness. The constitution is clear and the president should abide by it. So those who are pushing him to continue, they are really mad, said Ezra. Tukonoda this war veteran arikuti aiwa zvatakawirana na 2018 tikagara pasi tikati aiwa munhu ngaatonge for only 2 terms. Ndo zvatiri kuda. The same guys vakagara pasi vakawirana ndo the same guys vakuya vachiputsa zvakawirana. So vari kuti uku ndo kwatava kupenga pamukambowirana maifunga kuti kudii. Why is it makuda kuchinja zvinhu zvamakambowirana nazvo? Ndo zvozama kutaura pana pana Ezra. Mbotudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pema veterans arikuya pana bacheti awa this move vanhu varikuya vachimobilize vachiti mutungamiri wenyika amend the constitution kuti imuallow tatonge beyond 2028. Aiwa that's totally madness. Pinda comment section medu kuti mafungiro enyu, subscribe or like.